good. Yeah. When last were you in Bulawayo? It's long back. I used to go when there's a function. Yes. All right. But, And when was that? Last year, but one. That's good. We hope to see you soon. Yeah. So how are you doing there? I'm good. I'm good. The Lord is good. We are doing great. Thank you very much for coming for this Ola program. Yeah, it's actually a very good. We are very proud of Ola. Yeah. All of us. All of us, even Look us, at we are us. inspired. We are looking great. Yes. Oh yes. Mwachirwara saizvozvi ona tauya saka ndakadzokera kusauta adamuita star party akataura kuita star party kunokuti ndiite star party manitazisinonolowa ndinokuda kusauta adamuita star party saka weare going to invite all kulaika mese mapeji kuitaura kana vakumukandira mari auno something from the community. Muri kutononoka nokuti munhu panguva ino ndo paanenge achitodi achitodawo kudaashaya ari outside the country aiwa star party manje ini ndiri kutodzokera monday ndichisvika sunday taakutoita star party then ndoba takutanga imesa kuti kana takuita star party yai then you take everyone kuti vanhu vaite vamukosakudzokera zvarini saka unazotirangariro ndotokurangarirai ndotokutumira zvese maswiti mabhisikiti konhasi hapana here zvaoinazomira chikona chiri notitika pane mafaro ekwaola mobva matikotitiwo katifaritotoya kumba chaivo noti mama pasoro mama Christmas aiwa pakanaka usazotirasisa chititora kuitana Ankere. Yes, baby. Baby, uri safe. Shukran. Aiwa sitafu. Energy hapa. Aiwa bana energy. Unoziya paya baby ka. Tatamba paya. Iwo majindo. Ina ndisikukwenda gari. Tete bana ofa. Aiwa tatamba. Unoziya tata kachena. Tisuka tati dezera moto mderine. Serious? Kondiani mwa munhu anga achiti kundepo paya. Unoziya kuti isusu tinopfeka quality guys. Kwete zviya zvekutamba. Aiwa, chinonetsera dressing yedu vamwe. Yeyo chekuti ukada kuitsvaga uiwana. Unotouya kwandiri ndokudza kuti unoiwana pa. Hembe dzedu idzika dziri original dzinenge bhero rinongowanika chinhu 1 chete dzakadesignwa.
dzinenge kuti muregera kuifarira handiti unoona kuti isusu tisina kutoverengawo muzimbabwe kunzi variko Vacheni. dziri